DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Kuromba. Chii chinombonzi kuromba? Kana munhu achiromba anombonyasoita sei? Hanzi kune kuromba kunodeura ropa, koita kuromba kusina ropa. Zvinenge zvichimbonyatsofamba sei? Ndo nyaya dzamakataura panapa pa Point 5 Creative Studios kuti munoda kunzwa. Chimbobvunzai vakatitangira, varimo mazviri, vanofamba nematare aya zuva nezuva, kuti zvinomborevei uyezve zvakamira sei, kuti munhu azosvika pakuromba. Chii chinenge chaitika? Tiri kuona vafundisi vari kuromba, vaprofita vari kuromba kuti vawane simba. Tiri kuona idzo n'anga dzimwe dzacho dziri kuromba kuti dzikwanise kubatsira vanhu. But ko icho chivanhu chedu chinomboti chii kana taakutaura panyaya dzeurombwa? Iyo midzimu yedu zvinofambidzana here nekudeura ropa kunenge kuchiitika? Ndo nyaya yatiri kufamba nayo muzuva ranhasi. Zita rangu ndinonzi DJ Holly. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. Tinokuchingamidzai mose. Sezvamuri kuziva zvamanje manje ndiri kufamba nasekuru Chigocha Mazizi. One sekuru vari kupedza basa, one sekuru vari kuita zvinhu paHarare, one sekuru vari kubata dare. Kubva zvandatanga kufamba nasekuru Chigocha Mazizi, handisati ndambowana mubodzi zvake akadzoka achiti ndakaenda nedambudziko rangu kuna sekuru Chigocha Mazizi, asi zvakaramba pakati nepakati. Vese vari kudzoka nemaresults chaiwo. Ndikati sekuru, chimbouyai paplatform timbokurukura nyaya yeurombwa, kuti urombwa uyu hunombonyatsofamba sei, chii chinenge chichiitika, zvakamira sei. Ndo nyaya yatoda kuti tikurukure muzuva ranhasi. On the line with me right now ndina sekuru Chigocha Mazizi. Sekuru Chigocha Mazizi, sanganai nevazukuru venyu. Zvino ndinoti makasimbere nhai vazukuru vangu. Haiwa, ini ndinofara ndiri sekuru wenyu Chigocha Mazizi. Vanowanikwa muguta reHarare paHeadfield panumber 34 Glamix muHarare. Right. Nhasi nenhau yeutsudzo kune avo vari kuda pfuma isiri yeziyai. Ndo nhau yandauya nayo kuti ndipatsanure kuvazukuru vangu, kuti ndivape chenjedzo papfuma. Takatarisa panhau yedu yechishona yechikaranga chedu, inoti munhu anofanira kudya cheziya. Zvino iwe muzukuru wangu wakaenda kunopara pfuma dzako dzemazuva ano idzi, dzemari yeipapo idzi, dzausina kana kusenza kana kubudira ziya rako. Unoti pfuma idzi dzinenge dzakasununguka here kuti muzukuru agokwanisa kuchengeta dzinza rake rese kana kuti adye? Ipfuma yaunoti iwe wakaitora nhasi unenge waparira madzidzi nematambudziko. Senhau dzandiri kusangana nadzo kumatare kwangu, vazhinji vari kuenda kunopara pfuma dzedzi kun'anga kunana godobori vakasiyana siyana, asi idzo dzokazovamukira, nokuti chese chaunenge uchiita ikoko chinokumukira. Unenge uchiparira vamwe vanhu matambudziko nemadzudzo vakazvigarira mudzimba dzavo nedzinza rekwako. Saka zvinozodzoka zomukira zvaakukonzeresa matambudziko ekufirwa, matambudziko etsaona, kunyange matambudziko ekupenga, eurombo, matambudziko yayai. Pfuma iyoyo haikwanise kukubatsira kuti uchengete mhuri dzako. Matambudziko ese anenge auita se watora.
imwewe mhepo zvikwambo zvamunenge muchipiwa. Inofunga kwakoyo kuti pfungwa dzekuti bhegi rinozara nemari, mari iyoyo iri kubva kupi? Waishandira here mari iyoyo? Ndoti pepuka swinura muzukuru wangu. Uri kupara matambudziko kuparira kuvana vako. Uri kuparira matambudziko kudzingare kwako. Uri kuparira futi matambudziko kunyange kumudzimu yekwako iwe. Nokuti unenge waitakudza mutoro. Unenge waitakudza kurema muzukuru. Ndouna yandinayo nhasi muzukuru wangu. Right, ndinotenda sekuru, ndinotenda. Rega ndiite ndichibvunza mibvunzo. Chii chinopa munhu kuti asvike pakuti ndaakuda kuromba kuzosvika pakunzi chekeresa, kana kuti panoda ropa, panoda chakati, oita zvivindi zvekunouraya, ouya neropa, kana kuti ouya nenhengo dzemuviri dzinenge dzataurwa zviri kudiwa pakuromba, kana kuti zvinombofamba sei? Munokwanisa kutsanangurira here, kana kuti musati mapindura mubvunzo iwowo kuti chii chinopa munhu kuti asvike ipapo? Munogona kutsanangurira mhando dzeurombwa, kuti urombwa hwakamira sei, zvinombofamba sei? Ya, muzukuru wangu, urombwa uriko. Kunga machakare vanhu vairomba vachiti varoda kusimbisa musha. Nekuti munhu atyiwe chezvo aite ndozibata mushonga izvozvo. Vairomba kunana godobori vakasiyana siyana. Vechimanje manje ava vane mhepo yenungo dzekusenza, vanoda kudya vakagara. Vanorombera kuti awane mari. Mari dzacho imari dzekuti vanenge vachida kuspenda, vamwe vachispenda nemahure. Kuda kuti angoonekwa chete kuti uyu ndiane mari. Neshona yavari kushandisa chimanje manje kuti ndiri kurira izvi. Zvavanoda kuti vaite vazukuru vangu. Saka vari kuromba nenzira dzakasiyana siyana. Saka muchikuona tikusangana nematsaona. Tikusangana nekuti vanhu vazhinji vari kunzi ningapondo azoita sei azoonekwa asina nhengo dzake dzakakwana. Urombwa pese unongoida kutsvagwa kuti munhu atyiwe kana kuti munhu aite pfuma. Asi pfuma iyoyo haina kwainosvika. Right. Panga tida kunyatsonzwisisa imhando dzehurombwa. Vamwe vanoti kune hurombwa hwakachena, husingadeure ropa, poita hunodeura ropa. Ndaida kunyatsonzwisisa kuti ndezvechokwadi here, because isusu hatinyatsozviziva kuti zvinofamba sei. Hakuna urombwa unonzi haudeure ropa. Achiita kuti wanonoka kudeura ropa. Wanzwisisa muzukuru wangu? Urombwa unoda ropa panguva yacho iyoyo. Nomoto unozotora uropa matofamba kwenguva. Saka urombwa wese unodeura ropa. Tapa kuti mari izari bhegi chii muzukuru wangu? Saka vanhu ngavapepuke ipapo muzukuru. Madzinza nemadzinza ari kuchema nenyaya dzevana vasingade kushanda. Vari kuparirwa nevapwere, vachishava zvidhoma, vachishava zvikwambo, vachiuraya mhepo dzevanhu vavapenyu, vachivambunyikidza kuti vaende kumarinda nekuda kwepfuma. Right, aiwa, pakajeka ipapo. Saka sekuru toti ini ndashereketa, kana kuti sekuru vangu vakashereketa, vakazotisiyira ngozi nenyaya yehurombwa mumhuri yekwedu, ndozoda kutsvaga rubatsiro kuna sekuru Chigocha Mazise. Munokwanisa here kundidzikinura padambudziko rinenge rakaparwa nemadzitateguru angu kana kuti vakanditangira? Ndizvo muzukuru wangu, sekuru Chigocha Mazise vanokwanisa kukununura kubva kumunhamo nematambudziko dzaunenge waparirwa kana kuti dzaunenge wapara. Mweya wengozi unokambwa kuti mweya uyu akaurayiwa ndiani, akabva kupi, kudzidzare kwake ndiripi. Toenda kunokumbira, toripira ngozi iyoyo kuti zvinhu zvienzane izvo. Hazvina mushonga unotsipika ngozi, muzukuru wangu. Ngozi inopera nekuripwa. Ndizvo muzukuru wangu. Kana wakabata ona kuti zvinhu zvako izvi zvakukutambudza mumusha, kana kuti kune hama ine zvinhu zvaikabata zviri kutambudza mumusha, aiwa makauya mukati medare rasekuru Chigocha Mazise, makayanana nedare, vanokwanisa kukudzikunirai upenyu hwenyu wakatamanuka. Aiwa, ndinotenda.
Ndinotenda sekuru Chigocha Mazisi. Tichipeta chirongwa ndoda kuti tizogadzira patinogara pasi tichikurukura tiri palive stream tiine vazukuru vachibvunza mubvunzo. Tichatsvaga zuva toziisa vazukuru venyu. Pandandati nditi vazukuru venyu kana vachida kukubatai vanokubatai papi uyezve vanokuwanai sei? Vari muHarare, vasimo muHarare, vari munyika, vasimo munyika, vanokubatai sei? Aiwa, sekuru vanowanika muguta reHarare kuHatfield panhamba 34 Glamix. Uyezve sekuru nhamba dzavo dzefoni dzinoti 078 002 4877. Makafona ipapo munotaura nevazukuru vasekuru Chigocha Mazisi vanokubatsirai. Munogona kungodzokorodza futi nhamba 078 002 4877. Right. Vanenge vari kunze kwenyika vasiri muZimbabwe vari kudiaspora munongoti +263 78 002 4877 +263 78 002 4877. Motaura nasekuru Chigocha Mazisi. Dzimwe nguva sekuru vanenge vari mumatare hamukwanise kutaura navo, but vanenge vane vazukuru vanodaira nhare mbozha. Kana vazopedza vanokupai mukana moita sei mokurukura navo. Sekuru, mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru. Aiwa, ndinoti vazukuru vangu, rambai muchipfugama muchiisa zvanza muchiita chiuchiro kumadzinza enyu akasiyana siyana. Ndinoti aiwa, muchengetwe nenyika dzimu, murambe muchitibata panhamo nematambudziko. Right, ndinotenda sekuru Chigocha Mazisi, ndinotenda nenguva yenyu sekuru, maita basa. Zvakanaka muzukuru wangu. Ndatenda. Right, mangozvinzwira mega vanga vari sekuru Chigocha Mazisi vanga tichikurukura navo panyaya yehurombwa. Hanzi musanyeperwe, hakuna hurombwa husingadeure ropa. Hakuna hurombwa husingadeure ropa. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe, ane meso ekuona ngaaone. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, Truth is bye for now. Let's meet in the next video.